Choka. Mai. Tamba ngwa iko mombe dzichikuti dzemabhero idzo. Ndadobudisa. Chitore ka radio kangu apo ndizwe news zuwa rapakatiro. Alright. Tore new radio itoni. Tanisa bakabata apa. Aya, pasira pamusoro pana chinhu baba. Iwe pachikuwa apo uri kutsvakira kuba. Apana na radio baba pachikopesa. Iwe ka radio kandiri kuona ndiri pana pako. Mai umana. Mama hapa. Apana radio hapa. Uri kutsvakira kuba ndikapinde mbaima ndokubachadza. Apana hapa. Iwe ka radio yako ndiri kuona ako. Ako kandatsveta apa ako. Apana radio hapa. Alright, mira ndiuye. Mai kani. Iwe ka radio kandiri kuti Apana chino hapa. ka radio kandiri kuona ndiri pabanza apo kuti ka radio yakakari apa. Apana radio mandatarisa pesa hapa. Chinyi ichi. Mai agapo. Ndati chinyi ichi. Chinyi ichi. Mbona Benedict yachibainini. Kutodza bambo. Mai. Todza bambo. Unofunga zviro zvenhando basi. Chatsva kumba kwenyu. Mai